pamberi pedera ramambo mutasa. Amira pamberi pedera ramambo mutasa. Zvese zvando zvechokwadi. Kuti chokwadi. Ndikanyeba nchara mosha. Kanyeba nchara swane mosha. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Semo kutsana mosha. Pamusoro Linda kamiro pano. Agnes Tabvuma. Ndi mwana wa Sabuk second from the last. Sakani. Kinyanya inamupindele. Haina. Akapinda kwa. Hairombi. Ayaenda kukuza. Even before he didn't stand up, mambo angari kwa inamupindele. Judgment yakati chi. Judgment yakati chi. Judgment yakati ndezvangu. Yes, andikwanisi kuchinja that decision if it is not an appeal. Vanhu vacho vari kuramba vari kuita nawo. Kunga ndichaurayiwa nawo. Ndosandikuva. Ndiyena Agnes Tabvuma versus Isaac Magurei. Magurei. Saka nyaya yenyu ndeyekuti munda wakazi ndewenyu. Saka chiri kunesa ndechoti vanhu havasi kuda kuzobvuma. Havasi kuda kubva vari kutoita kunga vachatondura nyaya yakapera kare. Mudakurawo nei? Sei muti mudakurawo? Vari kutora munda uyu handiti akazi munda ndewangu. Ivo vari kukontinya kuramba vari kurima. Vachienda zvikaza uri mukadzi hapana zvokunoita. Uri mukadzi. Iyo nyaya yakapera kare. Saka chikudiwa kuenforce judgment. Saka apa tatatuya titsanangurirane tizwe kwamambo vanhu vari kuramba vari kukontinya. Ndiri pano mambo. Iyi nyaya yakapinda kakudare kwamambo. Pamusoro imambo. Nyaya iyi yakapinda. Yapinda zikanzi tapa judgment in favor of Agnes Tabvuma. Ndichida kuti ndipindure kuti mambo inini munda hausitori wangu, munda uri ngewemunin'ina wangu uyu nemukadzi wamukoma. Munda ngewababa namai. Kana munda usitori wenyu hamufani kunga muto. Handisi kuramba. Complainant anofanira kunga ari muridzi wemunda. Not imini. Hamukwanisi kumira vanhu varipo pano apa vanokwanisa kuzvitaurira. Handizvo? Muchimira on their behalf. No. You can't do that. No, saka how come makanzi Isaac Magurei? Is why Sarah Pawana hazvikupi ownership. Kuti Sarah Pawana hazvikupi ownership yechiro chemufi. Kuzi Sarah Pawana mundoti tarisa wana kuti zvawanetsa wabatsire. But izwa muri kusaidza ndotara Magurei. Zvandotara zviri very simple. Handizvo. Ndotara kuti zvamuri kuita contempt of court. Ari kuramba ari kurima contempt of court because there is a decision which is standing. No one has appealed against this decision. Makapira kupi? Takaenda kwa dieti kanoti takatongwa kwa mambo. Tichikapika patapa statement yedu. Okay, yobva wanyora kwa dieti. Kana makapira ka. Yes. Mapepa ya appeal judgment. Tinogona kuyawana kwa dieti because waya zvinhu zvakani. DA is not a court. Court in a magistrate in a judge. Neni naishe chete ndo makoti wao. Primary court, community court, magistrate court, high court. Andizvo ndo kune machi. Andizvo DA mukamwendesera nyaya yenyu anditi anorifeya nyaya iyoyo futi kupi kwandiri because nyaya iyoyo iri mucommunal area. Ari in charge necommunal area ndini. Asi kana muri communal area community court ino yapa decision yamusina kufarira munoappeal against the same decision iyoyo kupi
kwa court. Yes. Mapila yenyu inopinda futi yovhenekwa futi panyowani. Saka kana isati yadzoka futi mudare appeal yenyu ndeye muromo badza asi haisati effective. Saka meaning kuti the decision given still stands. Yes. Wangu uri pakuti munda uyu hausi wakapiwa baba namai uri wemuchato. Ndiri kubvunza. Yes. This court again. Only the emergence of new evidence. Kuti mawana umwe uchapupu unyowani. Anditi unokwanisa kuti mukadzoka futi mudare rino iri decision iyi inokwanisa kudi inokwanisa kuchinjwa nenyaya yekuti mauya neumwe uchapupu unyowani unogutsa dare rino. Asi izvozvo hamusati maita. The fact yekuti hamusati mazviita izvozvo zvinoreva kuti zvakataurwa apa ndizvo zvamunofanira kuteedzera. Musakazviteedzera you are acting in contempt of court. Mashora dare. Mambo wangu ndinogona here kuenda netsamba yemuchato yakapisa baba wangu namai munda iwoyu nekuti munda uyu hauna kupiwa muzita rangu. Tsamba yenyu yemuchato yakashandiswa nababa wenyu namai wenyu kuti mupiwe munda inyu evidence yekurakidza kuti munda ndewani ndewenyu. Appeal against the decision then produce that evidence. Dare rodi rotarisa futi roona kuti zvoichiwa tsamba yenyuyo nekumarecords uko zviri kutaura kuti zvoichiwa minda because minda yese yaipiwa vanhu kwaunana chitombo kupi kwese uko kuondevharu yaipiwa nenyaya yemichato anditi yairekodwa. Saka kunoendwa kumarecords ka unorakidza kamarecords kuti munda unoexista ere kana kuti hauko une zita rani. Ndopatuta ndopane nyaya ipapo. Handina dambudziko mambo nezvamataura. Ini ndinogona kuenda kunotsvaga rekodhi yekupiwa kwakaita baba wangu namai munda ndiye inenge evidence yacho. Handizve muchato wacho uripo nditori nawo. Ndazvinzwa mambo wangu. Yes. Asi muchiproducer nyuchi evidence not the same evidence. Kana ingori evidence iyo decision will stand. Asi kana mane new evidence inoita kuti decision ichinjwe then yochinjwa. As of now pamunda ipapo hamubvumirwi ba kuti munge muripo kusvikira court yazotaura futi zvimwe. Yes, endai. Right, next case. Munda ndewani? Pana ita mumbiri. Ane ati futi yakatora yamura kuti. Ndani vine meku yatakupa. Ndani mumbiri. Ita. Awa ngacho mumbiri wacho auyo. Usibiza mumbiri apa? Imi enda yenyu ananza. Ndana nitafuri. Ita mumbiri. Yes, hauna mumbiri. Mumbiri wacho ndo. Andinotora munda akawaka mumunda mangu. Munda mangu. Mati? Andinomangara. Ndakataura sabhuku kuti ndakataura teto wako ariko kuwaka mumunda mangu. So kamutore mama. Ndinonzi itai mumbiro. Ndini ndakapwanya. Awakira mumunda mangu. It still needs to be confirmed kuti ndepakwere
saka you were not supposed to take action before usati wane authority kuti mchinhu chachako ende kana chinhu chakuya before the court tikutaurira kana chakuenda before the court wakufollowa procedure yecourt andi munhu wangosafanira kupwanya imba iyi waifanira kuita sei kuita seek eviction order munhu obviswa zviri pamutemo ndo zvandiri kutaura kuti wakatora mutemo obva woisa mumaoko ako Agnes vanotaura kuti inda tatora nditi akati Agnes anditorera imba vana vangu vari kubasa kuHarare ini achakwanisa kuti ndiende kumunda kunorima Agnes anditorera munda kuti achakwanisa kufamba kuenda kuhondo mai saka hasha mire ndikuda kutaura hasha nekundibata pazakaita inini mire sorry inini ndakuti ndo ndakaita hasha ndo ndaita hasha sorry aiwa ndandikuedza kutsanangura sorry alright isu baba hatina hasha ndosaka mukona tikutoseka tichitoenda zuva richitodoka tichitoseka because isu basa redu rinoda kubatsirai kuti muite the correct thing musashandise hasha ba munonzwa itai kana mushandisa hasha unokwanisa kushandisa hasha handiti pachinhu chako chaizvo asi wobva wabatwa nemhosva saka ndiri kutaura ini mutemo wandiri kutaura kuti izvi zvawakatoita iasoni izvi is criminal unosungwa iwe chaifanira kuita kuteedzera mutemo handiti waenda kwasabhuku sabhuku onai munhu wawaka pamunda pangu handiti sabhuku oti ndaendiremera yokwira kupi kumusoro handiti yasvika kunoko handiti ichi toendesa vanhu paground vanhu unondichemera kuti zveshwa ndepako here kana ndepambuya kana pari pambuya kana pari pako mbuya otaurirwa zi mbuya pwanya ichi ibvai kustendi kusiri kwani kwenyu handizvo hazvina hondo izvo hazvina zvibhakera hazvina kana chii because zvamunoita mai mukashandisa maemotions munochayana mobayana mokuwadzana aiva mukona nyarirwa mbuya anyarara ivi tati ipipi mbuya mutori apa muruzi ndii mune mhosva yekuzi makanowaka mumunda memunhu saka zvitori kwamuri imi mbuya ndo zvinotaura trade law it is the duty handiti renyu imimi semunhu ashaishirwa to prove beyond reasonable doubt kuti chironge chenyu ichi there's no one anozonoba kupruvirai kuti lendi ndeyenyu ndimi munofanira kupruva kuti ngeyenyu lendi aiwa izwai taurai mbuya muramba muzomudza maoko tinokupai nguva tati ichi maona apa Changamire lendi bhudhi wedu akashaya ari sabhuku abva ati uyai kuno akarwara nekenza abva ashaya ari kuUK ndokuchiti hanzvadzi mari yangu yabuda fenzai pese munopaziva ndine mbodzi iri pano izwai statement yematotaura yakashata yekuti hanzvadzi yangu yarwara ngekenza yakabva yati fenzai pese mungopaziva ndine vana 15 kuti fenzai pese mungopaziva andizvo it means zvamakaita ngezvenyu minoti zvehanzvadzi yenyu you took advantage yekuti hanzvadzi yenyu yanga ari sabhuku saka mukatora lendi yevanhu hapana anopikisa zvino ndati mbuya prove kuti pamba makavaka imba iyi ndepenyu because already kutotaura kwamaita mutotaura kuti makanowaka hapasitori penyumba because kana mutaura kuti hanzvadzi yangu yakati zvekubvira kare hakuna akabvira kare ndimi mbuya because ndimi akawaka musi menyu pruvai kuti pamakawaka ngepenyu toziva sei kuti ngepenyu mbuya izvi hazvisuda umwe munhu muzvare kana kuti chiba zviri kuda kuti uyu mumuchallenge uyu kuti handipako nekuti
ambuya zvamuri kutaura hapana zvazviri kusenza because hapana zvamuri kunitaura. Dai muri kunitaura kuti sabhuku uripo unopaziya mugano. Ndaiti sabhuku chimira apa is witness. Uri mwana wechi? Akapinda rini usabhuku? 2012. Imba yakawakwa rini? 2020. Ni lenda naso zori iri pamugano. Right. Zatopera awo ziso rangu kuereko ndi sabhuku naishe. Kana sabhuku atoti handiziwi saka chibva matogara kusaiti. Wamwe wamuta kuti waripo wakuru haiwa. Wakuru amwinawa andika family 1. Makangotawa nemufika kuti endai mofenze pamuruda. Saka ndicharelai nazvo ba. Saka ndakutuma vanhu vangu wadzike ikoko waise kuona kuti zvakamira sei. Vanhu vangu ndiwo vachanitaurira chokwadi. Wachadaidza vanhu havanofanira kudaidza. Right, wakomana. Yay, inspection. Yes, yakuda other witnesses, independent witnesses, because sabhuku kutogara kwaita to me he is conflicted ane side. Saka handichatombodiudzwa kuti ndakutora kana manext door kana machiwa anotenderedza washaruka to watitaurire chokwadi chakanaka. Yes, munoti mbuya vanhu ava nesu tisu uyo muzukuru takandoakirana pamwepo nevanhu ava zviri kuitika ngezvekuti mani kubata kwato munda wababa munini wangu waitaiwo handitika ndiwo batanza nemunda wedu isusu ngekuti wakazi indofenza ipese saka vakufenza pese nepedu munda iwoyoyo Changamire. Ini ndakaberekwa 1954 baba vangu ari ndorima ipapo ndini mwana wacho ini ndasara nehanda dzamubhirita hapana petakambochinja mugano hawana pakambovhira vakamboya yako muti mamunda wangu ndiri kushama kuti zviri kufamba sei ndibatsirei tinodzokona kudzoka kumataura asi ndiri kukumbira ubatsiro. Ndakutuma wangu inini wanouya kuona nekunyasa kuongorora. Imi mbuya makarorwa rini mumushavu? Mbuya makarorwa rini mumushavu? Aiwa ndiri mukunda. Mukunda? Makarorwa ere? Ndakarorwa 88 ndakarorwa mbadabva kumakasha. Madzoka kumusha? Ndakadzoka kudhara. Saka ndiko makonzera confusion mabva kumurumbu wenyu. Aiwa. Right, and tomira inspection. One inspection.